kwese handizochiba kwese ndina Jesu handichichio kwese handizochiba kwese ndina Jesu handichichio kana ndina Jesu ndoyenda kwese anotunganira kuti asipo handina rufaro kwese ndina Jesu handichichio kwese handizoshiba kwese ndina Jesu handichichio kwese handizochiba kwese ndina Jesu handichichio kana ndina Jesu handisiteka kana vamwe vandisiya anene kana nzira izere matambudzo kuti Jesu aneni ndinofara kwese handizochiba kwese ndina Jesu handichichio kwese handizochiba kwese ndina Jesu handichichio kana ndina Jesu ndingagarapo kana dimbare pasira ndibata ndinoziva kuti achandibudza kwese ndina Jesu musha unofadza kwese handizoshiba kwese ndina Jesu handichichio kwese handizoshiba kwese ndina Jesu handichichio kwese handizoshiba kwese ndina Jesu handichichio kwese handizoshiba kwese ndina Jesu handichichio. Glory to God Most High. Glory be to God. Keep on praising Him. Glorify His name. Goodwill towards men. Goodwill towards men. Oh, hark now. Hear the angels sing. Glory be to God. Amen. Praise be to God Most High. Praise be to God. Keep on praising Him. Magnify His word. Goodwill towards men. Goodwill towards men. Oh, hark now. Hear the angels sing. Glory be to God. Amen. Mbiri kuna mwari. Mbiri kuna mwari. Timurumbidze
timunamate rudo kuwanu wese rudo kuwanu wese oterera ngirozi dzoimba mbiri nekusinga peri. Happy are we today. Happy are we now. Happy in his name. Happy in his word. Goodwill towards men. Goodwill towards men. Oh, hark now. Hear the angels sing. Glory be to God. Amen. Tinokwazisa vana vaMwari nevanhu vaMwari. Tinoramba chiti vana vaMwari nevanhu vaMwari nekuti kana tichiuya munyika tose tiri vanhu vaMwari. Ende Bhaibheri kana richiti Mwari wakada nyika akapa mwanakomana wake, akapa kuvanhu vose vanhu vaMwari nokuti tose takasikwa tichibva kuna Mwari. Saka Bhaibheri rinotisira pachena kuti tose takadiwa naMwari, tiri vanhu vake. But Bhaibheri rinoenda mberi chiti kuti ani nani unotenda kwaari arege kuparara asi ave neupenyu husingaperi. Saka kana chiti vanhu vaMwari, vana vaMwari, tinosiyanisiwa nekugamuchira Jesu samuponesi. Kana wagamuchira Jesu samuponesi, wapuwa simba rokunzi mwana waMwari. Kana munamato mukuru waJesu kuti our Father who art in heaven, haufaniri kuitiwa nevanhu vasina kugamuchira Jesu samuponesi. Izvo zvaunoitiswa mapublic prayers, pazvikoro, ndizvo hazvo, but haufaniri kuitiwa nevanhu vasingatendi kuna Jesu. Unofanira kuitiwa nevakagamuchira Jesu samuponesi. Ndo vakapuwa simba kuti vanzi vana vaMwari, ndivo vana vaMwari. Saka toda kutendai vanhu vaMwari nevana vaMwari. Panguva inei ndoda kutaura pamusoro pepfungwa. Ivai nepfungwa seyakanga iri muna Kristu Jesu. Now ndoda kudzokera muBhaibheri nemu-spirit of prophecy. Tivonesane manje kuti tigone kuinda kwese naJesu, going everywhere with Christ. Kuti hakuna paunozeza kuva, kana paunozeza kutumwa, kana paunozeza kushumira, kana paunohla kugara. Because iye achiuya nefungwa yakanga nayo, haana pa munhu haasina kuassociata naye, but still he did not commit sin. He was sinless. Haana kuita chivi. Saka nesuwo unoda kuti kana tamugamuchira taane pfungwa yake, no matter we associate with who, we are able to overcome sin. Nyangwe tikaenda panharaunda yakadini, tinofanira kukunda chitema. Nokuti pfungwa yaJesu ndiyo yoga inogona kupa munhu simba rokukunda chitema. Saka panapa Bhaibheri ratiro ivai nepfungwa seyakanga iri muna Kristu Jesu. Regai ndidzokere zvichokanene kumashure kuti tigodzoka kunoku tichiwisana zvakanaka. Now, mubhuku rinonziro General Conference Bulletin, page 146, paragraph 1, I quote, "In the beginning, Satan, who is the accuser of the brethren, tried to defeat God's plan to establish a kingdom with men as a ruler, and he seemingly succeeded by deceiving Adam and Eve." Ma-accusations akapiwa Mwari na Satan akawanda. But pane iyi yaakazolebhula nayo Mwari mu Eden
achiti imi Mwari hamungagoni kusika munhu umambo hune munhu ari mutungamiri, uye hamugoni kusika munhu anogona kukuteererai. And izvozvo wakazvipuruvha nokuti Mwari wakasika denga nenyika nezvose zvirimo, nyika nokuzara kwayo ndeyaJehovha nevageremo, ishuwa iyoyo. But Mwari asika apedza akaita munhu akati zvakanaka kwazvo, Satani wakauya mukingdom yaMwari yaakanga aestablisha kuti inofanira kugara munhu ari mutongi, have dominion over all things. Ichokwadi ichocho, have dominion over all things. But he tempted Adam and Eve, vakakundikana vakawa, akati mazvionaka kuti hamungaiti ushe huno munhu ari mubati, uye hamungagoni kusika munhu anokuteererai. Adamu naEvha vawa, ushe uhwu hwava hwangu, inini ndinogona. Otiye panapa, you cannot make a man that can stand loyal to you and your kingdom. I can set up my kingdom in spite of you. Mazvozveda, ini ndinogona kugadza ushe hwangu zvisinei nemwi, ende ushe hwacho unohugadza anani, ana Adam naEvha ari maagent ake. They are now his subjects. Vakuzvara vana vakafanana naye. Saka Satan watova nekingdom, a kingdom of Satan's offsprings, starting with Adam and Eve. Vava vachifanira kuzvara vanhu vari mumufananidzo waMwari, vakafanana naMwari, vabate ushe, vazadze nyika, vabate ushe pamusoro pezvinhu zvose. Iye zvino vakuberekwa vakafanana naSatani, vozadza nyika nevanhu vakatodza Satani. Vakaniteera zvakanaka? And Satan is open to that, to God, and he accuses God for that. And munoziva kuti nyangwe Jesu paaidziwa kurenje uku naSatani, une paaka pamuedzo wenamba 2 zvikanzi ingondifugamira, in fact number 3, paakaenda naye pamusoro pegomo akati, tarira nyika yose ndeyangwi, iwewe ingondikotamira, kana wandikotamira ndokupa nyika yose, nokuti ndeyangu, ndakaipiwa naBaba kuti ndipe wandinoda. Jesus did not dispute that, kuti haisi yako. Anototenderana naye kuti ishuwa, nokuti Jesu noti, the prince of this world cometh but finds nothing in me. Satani Jesu notokuti ndiye munikazi weipasi rino. Paul unototsigira achiti the god of Satan is the god of this world. He is a god to this world. So it is his world. Ndeyake, ine vanhu vake vanoita kuda kwake, kwakaina Jesu. Imwi munoita kuda kwa baba venyu diabolos. Ndo zvazviri. So he is right. But Mwari haana kunyarara pama accusations iwayo, wakadavira achiti kudii, achiti, and God said, kupera kweparagraph 2, ndiri pa April 9, 1901 General Conference Bulletin, page 146, paragraph 1, yakuinda kunopera manje. Inotiyo, I will take God, and God said, I will take this debased men, this fallen, degraded men that you have wrote your will in. Teerera zvakanaka. Mwari unoti kuna Satani, ndichatora munhu uyu wawadzikisira, munhu waputsika, munhu wawapa hunhu, ukanyora kuda kwako mumufungo wake. God says that. Mwari ari kuti Satani wakanyora kuda kwake mumufungo waAdamu naEvha, vakava newili yake, wakaisa wili yake muna Adamu naEvha. So whatever Adam wills and Eve wills, it was according to the will of the devil. The devil wanted them to eat of the tree of knowing good and evil. And surely they did that. They did that. Akanyora kuda kwake,
vakamuteerera. Makandira zvakanaka, nokuti bhaibheri rinoti iro mukadzi wakati anzwa izvozvo, she was convinced, she was fully convinced. Kwai mukadzi akavona kuti muti wakanaka kudya. Muri kunzwa? Satan has wrought his will in Eve, and now Eve is thinking like the devil. She reasons and saw that the tree was good for food, and the muti unofadza meso, and the muti unoita kuti munhu ave akangwara. So that's what the serpent had said, and Adam and Eve ate of the fruit. Vakatozotonodla already mufungo wa Eva watova nokuda kwa diabolos. Adamu akatozogamuchirawo futi fruti richibva mumavoko omukadzi, pfungwa yake yatogamuchira zvidiso zvasatani. Makandira zvakanaka? So God is in agreement kuti surely you have wrought your will in this debased, fallen, degraded man, and God is putting words mavara anogwadza kuti we have been debased by Satan. We are fallen because of Satan. We have been degraded, and Satan has taken advantage and wrought his will in us. So God says, I will take him, and in his sinful flesh, munyama yake chivi, I will demonstrate the fact that he can be a king. Ndichamuita kuti iyeyu munhu wawaputsa ukaparadza ukabvisa unhu, ndoda kuti ndikuratidze kuti unogona kuva mambo. I will use men not simply as he was in the beginning. Ndichasevenzesa munhu kwete sezvaanga ari kumavambo, in a sinless nature and with a sinless mind, but I will use that fallen, degraded speck of humanity so that he will stand out greater because of God's eternal power. Amen. This is powerful. Mwari ngaakuze. Glory be to God. Mwari ari kuti iye handisiki umwe munhu, and I will not take advantage of anything outside the very men whom you have degraded, debased, whom you have wrought your will in. I will take the fallen man and use him before you. Ndigokuratidza kuti unogona kuva mambo. Ndigokuratidza kuti unogona kuva mukuru kupfuura zvawamudukupisa iwe. Mwari ngaakuzwe, Mwari ngaahongwe. Anotida, akada kuti tigone kufamba naMwari pose patinenge tiri, tiinde kwese kwatinoda. God must hold something new within us. Atiitire zvinhu zvinoita kuti tive user friendly naye. Desire of Ages inotiisira pachena ichitiyo, nemhaka yechivi, because of sin humanity ceased to be a temple of God. Nemhaka yechitema isu takagumigwa muna Adamu naEva kuva temberi raMwari, darkened and defiled by evil. Tasvibiswa, tasvibirwa nezvakaipa. The mind of man no longer revealed the glory of the divine one. Pfungwa yedu haina kuzombogona yapgona kupangidza kuhwinya kwomutsvene. And no man can himself cast out the evil throg that have taken possession of the heart. Hakuna munhu unogona pachezvake kubvisa uipi hwakatora nzvimbo mupfungwa dzedu. Hakuna. Hatina unotigonera izvozvo. Hatingakwanisi. Zvikanzi only Christ. Christ is the gift of God to men, to lead him out of the darkness into light. Amen. Why tichifanira kuva nepfungwa yaKristu? Nokuti ndiyo yoga pfungwa inogona kutitungamirira kubva mudima ratakaiswa nechitema kuti tiinde kuchiedza chaMwari. Saka Paul achiti ngaavongwe baba vaishe wedu Jesu Kristu, avo vakatigonera
vakatidzikinura pasi pesimba rerima, vakatiisa kuushe hwomwanakomana worudo rwavo. I pray, my dear friends, vana vaMwari nevanhu vaMwari, may God give us the spirit of revelation, kuti meso edu emweya azaruke, tione basa guru ratakaitirwa naMwari, kuti tigogona kuti panenge pana Jesu nesu tivepo, tigone kuinda kwese kwese tina Jesu. Tisambohwa kuhla kuti kukana ndikainda apa, tibvume, you know, time yatasvika ino yotorarama ino. Kune dzimwe nzvimbo dzaunotozvilimita kuti apa hapangaindiki apa pangaindiki apa, of course hapangaindiki, but vanhu vari pavo ndevaMwari, vanoda kuziva Mwari kuburikidza newe. Saka we need to put on the whole armor of God and nothing less than the mind of Christ, kuti tifuke nhomo yose yokurwa nayo nomusimba rake guru, pfungwa yaKristu Jesu. Ndo pfungwa chete inogona kutibvisa kubva murima ichitindisa muchiedza. Kai Jesu is the gift of God to men, to lead us out of, from the mind of Satan to the mind of God. I like this manuscript 21, 1895. Christ is the only gift of God that can lead us from the mind of Satan to the mind of God. Munoziva kana kuchindi chabvisa pfungwa yelombo yebwe, ndo yatinozvagwa nayo. We are born hard-hearted, we are ruthless, we are bad, we think evil. Jesu notiyo nokuti zvinodliwa nomunhu handizvo zvinomusvibisa, asi zvinobuda mukati momunhu ndio zvinomusvibisa, nokuti mukati memwoyo yavanhu, imo mumifungo mavo, munobuda izvi: upombwe, uroyi, kutamba kwakaipa, tsvina, gakava, kusatendeka, many of them zvichinda mberi. Izvozvo zvose zviri mupfungwa yomunhu. Zvino pano ponzipo, aiwa, Kristu ndo chipo chakapiwa naMwari kuneni newe, kuti agone kunditungamirira kubva mudima ndichinda muchiedza, ndobva mupfungwa yaSatani ndichinda kupfungwa yaMwari. Why? Kuti ndigogona kugarisana naMwari, ndigogona kuinda pose nekuita zvose naMwari. Ndava waMwari. I am now user friendly. God and I are one. So that whatever I do, whether I eat, whether I drink, whether I dress, whatever I do it to the glory of God. His presence is with me all the way. Makandira zvakanaka. Saka kuti tigone kufamba naMwari pese patinoshuvira, we must have the mind of Christ. Why? Mwari unoti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa. Point number 1. Number 2, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira, mumunzwei. Ende iye Jesu oti, Philip ati titaridzei Baba. Jesu unoti, Philip, ndanga ndinewe kwamakore osawa, hausati wandiziva here ini? Avona ini, waona Baba. Unorevereiko kana uchiti tiratidzei Baba? Hauzivi here kuti mashoko andinotaura kwauri apa handizini ndinoataura, asi Baba vanogara mandiri ndivo vamunobata mabasa awa amunoona andinoona. Jesu waigona kuinda panzvimbo dzose, even to the point of the cross. Why? God was in him. God was in him. Saka nesuwo kana tichida kuinda kwese kwatingatumwa naMwari, we need to have Christ in us, the hope of glory. Let this mind be in you that was in Christ Jesus. Pfungwa inogona, inobvuma kuva muranda woumwe munhu. Pfungwa iyoyo ndiyo pfungwa inotigona. Saka iye oga Jesu ndiye unogona kutitungamirira kubva
mupfungwa yaSatani achitiisa mupfungwa yaMwari. Unotiye, without me you can do nothing. Ini ndini muzambiringa, imwe muri matavi. Davi rimwe nerimwe rinogara mandiri risingabereki zvibereko, baba vangu vanoribisa. Kureva kuti kune vanhu vanogona kugara muna Kristu asi vasina pfungwa yaKristu. Vane pfungwa yavo, vachibereka zvibereko zvavo, vachirarama zvavanoda. Ndo vanhu vaunohwa kuti ivo vanonyangadza chechi, vanhu vane nharo, vanhu vanoba, vanhu vanohura. Even vari muna Kristu, vari mubody yaKristu. The church is the body of Christ. They are in the church but not of Christ. Kwaine zuva iro ndichati kwavari, handikuziviyi, indai kwamaitira mabasa enyu. Ndivo vanonzi davi rimwe nerimwe rinogara mandiri risingabereki zvibereko. Why? Because harisi kubereka zvibereko zvipi. Chibereko chomweya chii? Ndigo rudo, ndiwo mufaro, rugare, moyo murefu, moyo munyoro, vunyoro, kutendeka, kuzvidzora. All the fruit of the Spirit inofanira kuonekwa mumunhu ari muna Kristu Jesu. Ndiye unoinda kose naJesu, because all the fruit of the Spirit is manifest in him, in her, the fruit of the Spirit. Now, it is only when Christ is in us, the hope of glory. And we thank God through Christ, who gives us victory over every challenge, conflict, temptation. We obtain victory through Christ who is in us. Kuti tigotivo, handisini ndinoita mabasa awa, asi Kristu ari mandiri. Jesu wakati, Kristu wakati, handisini asi Baba vari mandiri. Saka wanga akagarwa nesi tinofanira kugarwa. Saka Boni wakamboparidza imwe mharidzo kare, Pastor Boni achiti chinzi chikukede, chinzi chikukede, wakagarwa nani, ndo nyaya yacho iyo. Saka tinofanira kugarwa iye pachezvake ari pano panyika. Wanga akagarwa naBaba. Makandira zvakanaka. Ende vazhinji vakapupura. Umwe akati, we saw in him the glory of the Father, full of grace and truth. Nikodima akati, Rabbi, you are from God. No man can do such works as you do except God is with him. Makandira zvakanaka. Yes. Bofu rasvinudziwa rakati, ai chinhu chimwe chandinoziva ndechekuti ndandiri bofu asi ndakuona. Zvikanzi no, uyu munhu mutadzi. Zvikanzi nyambera chinhu chinoshamisa. Ini ndinoziva kuti Mwari haanzwi munamato womutadzi, asi munhu umwe neumwe unoita kuda kwaMwari zviro kwazvo unoita mabasa makuru. Mbavha yapamuchinjikwa ikati uyu haana chaanopomerwa, isu tinedu mabasa atakaita. Imwimwi mundiranga. He recognized Jesus as God and had a kingdom. Vanhu vose vaprista nevaizviti tonamata could not even see the kingdom, but the thief saw a king hanging on the cross, and they saw a kingdom beyond, and they saw the man on the cross sitting at the throne of that kingdom. And he said, Lord, can you hear? God, Lord, just saying God. Mundirangarirewo kubushe bwenyu. Mundirangarire kubushe bwenyu. This is powerful. God was manifest in Jesus Christ. Paul says, Hakuna, without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, anointed by the Spirit, seen of angels, preached in the world, received by the Gentiles, ascended up on high. To wit, that is, God was in Christ, reconciling the world unto himself. Saka ndinoda kungotaura kuti hama dzangu, umwari hwaMwari hauonekwi pane chimwe chinhu, hunoonekwa muattitude. Let this attitude be in you that was in Christ Jesus. And when that
attitude that was in Christ Jesus is in us, the fruit of the Spirit is manifest. And we can go anywhere with God. We can go anywhere with Christ. Magatero zvakanaka. Saka ndio zvinhu zvikuru. So kai Jesu chete anozviti, I am the way, I am the truth, I am the life. Ndini njira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. And he is the way and the only way out of darkness and into the light. Chete Jesu chete ndiye chete njira inotitungamirira kubva murima tichinda muchiedza, kubva mufungwa ya Satani tichienda mufungwa ya Mwari. And all that way we pass through death. We die to sin. There must be a death to sin, and that death is at the cross. And from the cross, from the cross, we go out a new man. Tava zvisikwa zvitsva. Tava zvisikwa zvitsva. And kana mukatarira mukati meshoko raMwari kuti Christ Jesus, he is the only way from the power and the mind of Satan to the power and the mind of God. Ndiye njira. Hatina imwe njira yatinogona kubata nayo kunze kwa Kristu Jesu. Ndiye woga anogona kutivandudza. Kana tichida kuva naMwari pose patinoenda, ngatigonei kuva nepfungwa seyakanga iri muna Kristu Jesu. Nerimweni zuva vana veIsraeri vachibva kunyika yeIjipita vari murenje, Mwari wakati kuna Moses, chinda navanhu vako, ina handichaendi newe, ina handichafambi newe, because ndaona kuti vanhu vane mitsipa yakaoma, otherwise ndingavaparadza vakapera, vanofa. Saka iwe chivatungamirira. Moses akati, imi kana musingaendi nesu, isu hatigoni kuenda, nokuti pachagova nomutsauko wei pakati pedu nedzimwe ndudzi kana imwe uvepo hwenyu husiri mukati medu. Your presence is the only thing that can distinguish us from all other nations. So if your presence is not going with us, we are not going to go. My dear friends, chishuwo changu kuti mukati me even misangano yedu yemakemeeting yatinayo, don't go without the presence of God, so that you can go anyway with God. Refuse to leave these grounds without God. Have God within you. And unogona kungova naMwari iyeye nokugamuchira pfungwa yakanga iri muna Kristu Jesu. Ende mukugamuchira pfungwa yakanga iri muna Kristu Jesu, pounoisa pachena mawanigo ainoitwa. Unoti pana Roma chapter 1, handina manyadzi nevhangeri, nokuti isimba raMwari rokuponesa kune umwe noumwe unotenda, ichitibvisa muno kumwe kutenda, ichitiisa kuno kumwe kutenda. Chapter 3 verse 21 waRoma yotiyo. Now the righteousness of God is revealed outside the law, but being testified by the law and the prophets. It is the righteousness of God that comes through faith in Jesus. Kune vose vanotenda. Muri kunzwa zvotaurwa panapa. Unoti vhangeri raMwari irori ndio roga rine simba rerestoration. I am not ashamed of the gospel of Christ. Why? Therein the righteousness of God is revealed. It is this righteousness revealed by the gospel of Christ which makes one not ashamed of that gospel. You know, many of us are ashamed of the gospel because we don't see and receive the righteousness of God in Christ. And this is why we are ashamed of the gospel, or we are ashamed to the gospel. We are not proud of it. We are ashamed and we are ashamed. Hatigoni kuva nepassion namanyuku okufarira vhangeri zvariri mandiri. Why? Because we are empty of its fruit. We are empty. Hatina zvikanzi irori vhangeri
the righteousness of God is revealed. And that righteousness of God, it is the righteousness that comes through faith in Jesus Christ. When we receive Jesus Christ, Christ Jesus, we receive the righteousness of God in Christ. And that righteousness we receive is the very presence of God in men. When we receive that righteousness, we have received the presence of God in me. And that presence of God in me liberates me from sin. And we have been freed indeed. Tasunungugwa pfungwa dzedu kuchivi. We are now liberated. We are exempted now from any circumstance. We might be adapted to any situation, but not as slaves of situations, but as masters of situations, masters of circumstances. We master sin. It is no longer a master to me. I am mastering it. I give sin direction. Circumstances won't alter my direction, but I give circumstances direction and a color. It is only when we have the mind of Christ, which comes by receiving Christ as my personal Savior. When you receive Christ, you receive the fullness of God in man, because he is the fullness of God bodily. In him, God dwells. In him, the Spirit of God dwells. And I am also, and you and me, we are complete in him, and we have victory over sin and the world. I rise to walk in heaven's own light, above the world and sin, with a heart made new and garments white, and Christ enthroned within. Mwarakuitire zvakanaka, mwarakomborerei. Our hope of glory is the mind of Christ. Kana tava nepfungwa ya Kristu Jesu, taakugara muna Jesu, na Jesu ogara matiri. Iye unoti, imwi Baba mandiri, neni mavari, kuti nyika izive kuti makavada sokundida kwamakaita. Vose vanoti, Mwari, ndinoda kugamuchira Jesu samuponesi, ndinoda pfungwa. Kana wagamuchira pfungwa ya Jesu, watogamuchira Jesu wese neumwari hwake na Baba nomweya mutsvene. You are the temple of God now. Apo pamboi, humanity ceased to be a temple of God. When you receive Christ as your personal Savior, you have received God. You have the Godhead, the Father, the Son, and the Holy Spirit. You have become the temple of God. You are now a sanctum sanctor, the holy tabernacle of God. Vanoti izvozvo Mwari ngaandipe zvive zvangu, ndirarame munyika ino ndine mufaro ndive nedenga panyika, ndakagutswa noumwari hwaMwari huri mandiri. Ephesians inoti, until all the fullness of God is filled in you. God is willing to fill us with himself. He wants to come. He does not give a portion of himself to me. He is in me fully as he is creator of the universe. Newewo sinogona kuvako kwauri zvakadaro. Kana zvakadaro uchizvida, rega ndikunamatire Baba wedu namuponesi Jesu. Toda kutendai. Hatikwanisi kana tisina unhu hwenyu, pfungwa yedenga. Nekuti yedu pfungwa yakawodzwa. Saka munouya nepfungwa yenyu, pfungwa dzedu, kuti mudzigadzire akara dzati tasa dzofarira zvinhu zvaMwari. No longer being enemies of God, and no longer having any enmity with you, but tava vana venyu, vana vokudenga, voho vadli venhaka pamwe chete navatsvene. Tokutendai kuti matinzwa matotigamuchira naJesu tanamata. Amen. Kwese, kwese, handi zochiba. Kwese ndina Jesu handi chichiyo. Kwese, kwese, handi zochiba. Kwese ndina Jesu handi chichiyo.
kana ndina Yesu ndoyenda kwese anotunganira kuti asipo andina rufaro kwese ndina Yesu andichiro kwese andizoshiba kwese ndina Yesu kwese andizochiba kwese ndina Yesu andichiro kana ndina Yesu andisiteka kana vamwe vandisiya aneni kana nzira izere matambudzo kuti Yesu aneni ndinofara kwese andizochiba kwese ndina Yesu andichiro kwese andizochiba kwese ndina Yesu andichiro kana ndina Yesu ndingagarapo kana dimbare pasira ndibata ndinoziva kuti achandibudza kwese ndina Yesu musha unofadza kwese andizoshiba kwese ndina Yesu andichiro